Right, nhasi ndauya kuti ndimbokuzivisai macompanies akavharwa muZimbabwe kubva pamazuva akatanga kutongwa neZanuPf up to date. Iko zvinezvi macompanies iwayo akawandisa zvisingaiti, saka toti tinyatsooonesana panapa according to this source iri kubuditsa iyi panapa. Pekutanga pane yainzi Dunlop yakavhara, imwe yainzi Kerina Textiles yakavhara, David Whitehead yakavhara, Con Textiles yakavhara, G&D Shoes yakavhara, Colgate Palmolive yakavhara, Unyani Pulp and Paper yakavhara, Reckitt and Coleman yakavhara, Kadoma Paper yakavhara, Pelhams yakavhara, Tedco yakavhara, Lion Match, Olivin Industries, Trinidad, Aroma Bakeries, Jagger Wholesales, Beggar Paints, Masco, Arthur Yeast, Tabex, Supersonic, Auca Paints, Baldwin's Steel, Zimcast Gweru, Fire Batteries, Power Cells, Border Timbers, Mutare Board and Paper Wheel, Park Hilton, Kodak, WRS, Radio Limited, Greater Mans, Bubbles, Hardon and Sly, Tube and Pipe, Melin, W. Chrysler, New Base Breweries, Mitchell Bakery, Kandozi, Harambe, Imperial Refrigeration, Needle, Luna Chickens, Rainbow Cinemas, Liberty Cinemas, Rufaro Marketing, Moreover Industrial, Trinity Engineering, Philips, Mazzone, Zex Airline, Gulliver, Kingstones, Alec, Work and Shape, Zim Glass, Zim Allows, Devon Engineering, Willowville Mazda, Spring Master, Cosmo, Zelco, First Tail, Shell, BP, Mobile, Amato Supermarkets, Jazen Supermarkets, Dino Nobel, Klein Boats, Zisco, Interfresh, topinda kuma mines, Alaska, Mangura, Silverside, Shackleton, Golden Cobje, Falcon Mine, Evington, Sandawana, Inyard Copper, Murio Mine, BHP, Zimasco, Zim Allows, Aaron Duke, Priorities, Madziwa Mine, Shangani, Epoche, Financial Sectors, Kune Trust, Royal Bank, ZA Bank, ZABG, okay, Interfin, Kingdom, CFX, Barclays, Beverly, Founders, Intermarket, Genesis, Bad Discount House, Discount Company of Zimbabwe, Rapid Discount House, Time Bank, Barbican Bank, Renaissance, UDC, Scofton, Unibank, United Merchant Bank, ENG Capital, Tentrad. Ha! Akomanaka pakaipa. Macompanies ese iwayo akavhara, kuita zvuru zvemacompanies unotoswera uchiverenga ukarara list racho kuda kuzviona kuti vanhu ivava vakazovhara vakavhara sei. Ende vamwe vanhu vachinzwa nyaya dzakaita sedzidzi vanotanga kuti munenge muri kuvavenga vanhu vamuri kuvadaiso. I think it's very important list marona ndiro rirapa, and I muno research ikoko so that I know kuti vamwe munoda kuita nharo dzisina basa, but mozotanga kuti pamunozozvinzwa somewhere munenge matomboya panapa maita nharo moti kunyeba muzozvinzwa hamuzodzoke muchiti tazozvinzwa kuti ichokwadi. Saka chimbonitai maresearch kuna vamwe vanenge vasiri kunyatsonzwisisa, mozoona kuti these guys havasi kuvengwa. Nawo kana vanhu mazita emacompanies ese waya achinzi akavharwa, vanhu vangane vakarasikirwa nemabasa, marovha mangana akagadzirwa ipapa. Because as of now tikada kutarisa kuti
kubva makore ese vava pakatanga kunzi pari kutonga vanhu vangani vekunzi vakarekrutwa vachitobva muzvikoro vachibva kuchigore rega rega zvikoro zvine zviofloda magraduates machichi vakawanda vanenge vachibva vana vaida kushanda vanhuyo vachanoshanda kumakambani achivharwa akaita kuwanda kudai ndopaya pateta kudzokera pakuzonzi education yacho inguruwa mheno yakana basa ina kana zviri kubatsira zvakadhakwa madegree vanhu vakararira pasi pepilo zvino zvakubohwa manje but zvimwe zvacho anenge atori mafacts anenge achitotaurwa paya paya. Imagine izvo so mwana ukamuti apedza ngatingoti unoona O level kudhara yaitokosha mwana ukamuti murelease musiya aita O level dzake agumira ipapo anoita rechi basa racho izvi obva atotaruda unotsvaka basa achifamba neka 5 O level izvi anonopiwa nani rei ravanomupa rine musoro rinooneka kupi futi ratombonzi rawanika because iye akabata O level roro ari kutokukwidza negraduate aritotaura kuti ndikutodawo basa. Obvious munhu anozongoti asigatingotora kama graduate vakati dzidze. Saka guys andisizivo zvangu kuti munoiona sei ndangotiwo nditingodarikawo nepo ndichionesana nemi so that musazonyanyise kufunga kuti pamwe nyaya idzi dziri kungonyuka kana kuti kuita sei. Ndangoti ndidarikawo nepo ndichikuzivisai macompanies akavhara kubva pakatanga kutongwa neZanuPf. Andaona ngazita nditi asina ngotaura kubva pakatanga kutongwa nechi